think you know she's like. Yeah. Hallelujah! Tasham Sirapaya Tatrinda, Avakatinga Rayimba. Chomuti ndakutaura nevacho ari pano akakava nyaya yacho ari pano zviyakanyora akati Mai TT vatengerwa imba amen zvikatenda vanhu vakati tangakuna matochiti mwari tutangura madike tina chemapatsa ndo yanga prayer yevakadzi vese handina kuziva kuti ndakatora Satan ndikamuisa mamangu amen ndari mukadzi anozvishandira impa mamwe akadzi. In my life, I remember because I would be embarrassed like this. Yeah. Because in the moon, I know uplift our kids are ganyani. They don't boil pan up and drink donuts and nothing that you can drink sungwa, amen. Because of a man, amen. No funga time years of famba and the guy, I almost was famba and you gave up Kuyako Maria. Ah, Takatanga told my stories was a wonderful phony power white. Mama posa vachabati kepa WhatsApp. Mama posa vachabati ke phone yawo yakunzi haisati yakamboshanda phone yandai phone every day. Ndopane kazira kuti ndavharwa amen. Ndakamboita stress kunyara kudzoka muvanhu kuti baba vai vandaishamusira nawo vakandibira. Apa vanhu vemaround vakamirira amen. Eh ndakazotaura neshamwari yangu nyakuzondunza mujeri munondekati wangu uri kuona chika. Eh baba vaba mari. Ende mari ndeye vanhu vakati wandei ndinofira mujeri chindibatsira chaibatsirana pamari she was my she is my business partner akandibatsira ne 10,000 amen akati inandira mari kwa zvine zvimai chiti but fano cover ne 10 tichitsvaga tsvaga ndobva ndatengisa motokari dzana ndinadzo quick sale kuita kuti ndivhare vanhu vasazive ndaisada kuti nyika izive zvingokadzika underground amen but Satan anga nemurongere wake chakakwanisa kubhadhara mari yapasina taziva toba takava uku kune zvimwewo zvipande zvemaround stress ndane mastress rimwe zuva ndakazongomuka ndikati hapana chekuchanyarira ndakangobatidza life yangu ndikati vedu we murume uya wandaitaura hapachina ndakabirwa ndakazodai vanoseka vakaseka amen nyaya dzemaround dzakatanga kunetsa shamwari yangu yakudo mari yayo ndazofulaya kuenda kuuk ndamupromisa kuti chakupa mari yako November but things zvinhu zvakaramba zvichisunga zvokuti ndakanyatsoona kuti panavaka ndiri pamahwani shamwari yangu akati vakafunga kuti handichadzoke kuuk apa ndandasiya ndambatsa kuti motikari yeshamwari yangu yanga yabvuma kuti muupe unozotora motikari iyo kana wamupa mari ndozopa paushamwari pautatu hwedu tatakawirirana but unfortunately handazokwanisa kudzosera mari yeshamwari nemari yechi yeshamwari ama shamwari tu motikari ne 10,000 ndobva vanzwa ruma sekuti Mai TT vakatoti havachadzoki amen vakati hapana patatovharwawo takuenda kumapurisa ndazonzwa nyaya yemapurisa that is last year ndanzwa mapurisa akunetsa pa wangu ndanati inini sezvi munhu asina kuba let me fly back izvo handina kuzva ndikuuya kuzozviperekedza muchikurubhi amen ndakadzoka ndichi ndinotaura nemashamwari angu but you know kuti munhu kana asisade zvekutaura yakati nyaya inoperera kukoti ndokuuya kwandakazoita muno muchisendenswa theft of trust nefraud ndatofraudsta mufunge zvamuri kuona pano.